saka chipanda nyaya iyi pamusoro changamiro nemakurukota nevakateererawo dai ini ndakarasikirwa nemukoma wangu nenzira isina kunaka zviri zvemumamisha zvinotozikanwa navakuru ava vese vakandikuta vanobesiwa nomboona. Dambudziko rakaitika muna 2025 muna January. Mukoma wangu akati arumwa nenyoka asi nyoka iyi haana kuiona. Pakazobuda nhau dzekwana Story. Pastori kukaendwa tikanopinda kwaStory. Kaenda inini naSylvesters nemukwasha Shipiro. Tasvika kwaStory, Story akatowana madhora mauya asi handikwanisi kutaura nemi pasina Sylvesters. Sylvesters akadaira akati ndiri pano kanzana Story kuti uripo zvanaka ko hama uri udzishungurudza udza hama dzako kuti chii chakaitika. Sylvester akati haana chaanoziva. Tikaina Story ko Isaac anonzi Isaac Panganayi ndiani. Tikaina Sylvester ndibaba wangu. Tikanzi naStory chiendai kumba kwenyu munounganidzana ndichauya ikoko musi wechitatu. Asi ndoda kusvikira mumba maIsaac Panganayi naSylvesters. For sure mhuri yese yakaungana. Zvakaitwapo zvikaitwa mhuri yaStory yakauya. Hapana akatambira mhuri yaStory ba. Akasvika ega pamba paSylvester nababa wake. Zvakaitwapo zvakaitwa. Story akataura ndikuona kuti uri tsotsi. Ini ndakamboonawo pairi paStory kuwamwe. Ipapo Story akabudisa banga raibva panapa kusvika kutebhuru raakasiya abairira pamba pauri charukwa. Akakwidibidza nedhishi akatsikisa nedombo akati apa musabata ndobva waenda kudanga wakanongedzera namombe. Zvakaitwa zvikaitwa. Kubva ipapo takararama. Tobva tauya 2026 uno mukoma wangu akarima zvakanaka akasakura zvirimwa zvake zvakanaka. Kuzoti handei pakunokohwa haana kukwanisa kupinda munda kuzokohwa. Ndobva ndabuda namukoma wangu inini uri musi wa20 April kubva kumba uko nichienda kunaye kuchipatara kunyanga. Svika kuchipatara kunyanga zvirikutaurwa nemachiremba nestatus ine munhu zviri kupesana. Iwe ropa rako kuongorora kwatiri kuita kana pakasvika ari kushoterwa neropa right now tinogona kumubatsidza neropa rako asi nyama yako iri kutitaurira kuti uri kurwara. Kati ropa rako rakanaka hauna poison hauna chii asi nyama yako iri kutaura kuti yakakanganiswa. Tabva ipapo takarefeiwa nechipatara kuenda kwaMutare. Tiri panyanga Sylvesters akandifonera. Iwe ndanzwa naamai kuti waenda namukoma wako kuchipatara. Ndikati ndizvozvo asi kuuya kwandaita inini handina kuya ndinetarisiro kuti mukomana achanobatwa kuchipatara. Tauya tiine aim yekuti tinorapisana tichidzoka kumba. Saka mukoma apiwa bhedhi. Ndobva tagara musi wechitatu ndo pakauya chiremba akati shamari ndaakuti iwewe mangwana china tikurifei nemukoma wako muende kwaMutare. Kati zvakanaka. Ndobva ndabhadhara mari yaidiwa yetransport kubva kunyanga kuenda Mutare. Tichipedza makata epaJulius Dewapo Sylvester akandifonera zvakare. Ko nai baba Precious ndikati baba zvikanzi zvakamira sei nhasi. Ndikati tiri munzira kuenda kwaMutare. Zvazotosvika ipapo pekuti muende kwaMutare. Ko gumbo iroro ndiyo here riya rekurumwa nenyoka tichizoripa kwaStory. Ndikati hongu ndiyo. Sylvesters akanditi ndandiine muono wekuti hazvaiita here kuti kwaStory kunofanira kunzi kuendwe. Ndikati ipfungwa yakanaka asi handikwanisi inini kuti ndizviite nekuti izvozvi murwere wandiinaye haana chaarigona kuzviitira paega. Ngekuasisa kufamba kuita sei taitotakura. Munhu wanga akangoitawo chimiro chenyu chechimambo asina dambudzikoba. But mukoma wangu akaodzwa makumbo akazofa chaa chikoko kunge chipurasitiki chapiswa kuunyaniswa munhu. Sylvesters adaro ndobva handiti handimbona kana chinonzi mari. Tikati zvakanaka ndaenda kwaMutare takarara usiku humwe uri musi wechina. Friday machiremba akafamba ari 3. Ndobva handiti shamari isusu hama yako hatina dambudziko ratiri kuona. Madii mambodzokawo kumba mumbotiwo apo naapo naapo. For sure hatina kuzviramba.
ndobva tabhadharawo kurara kwakanga kwaita mukoma muchipatara, ndobva taburiswa muchipatara. Right, tabva kuyo ndasvika panyanga, ndobva tamboona vakatiwo anogona kutibatsiridzawo zvemaronda izvi pana sedzi apa. Takapagara mwedzi nemazuva kunze pasedzi. Chakazotidzinga pasedzi ipapo chando, murwere maronda nechando hazvienderani. Tobva tauya paumba pedu apa. Tiri pasedzi, mwana wemufuyu akazouya kudawo zvoonawo baba wake achibva kubasa kuHarare. Ndopandakamusiya pamurwere ndikadzika kuenda kwaStory ini. Ndikasvika nikaonana naStory. Story tauyawo shamwari wakambopinda mumusha ukakunda pfuma dzedu, asi isusu kumusha uko hatina tsenguroba. Urwere hama yedu akati arumwa nenyoka yako, munhu wedu haasi kupora. Story haana kundipikisa, handina chandakamupa kana kuti ndingati Story kana chekudya paStory handina kupiwa chikafu papo. Story akanditi rega ndinonzwa nyaya yako kumatare. Ndobva apinda mumatare, Story adzoka, ndikanzi baba Madhora, sekuparadza ari kutaura kuti baba inini kwa Madhora ndakabuda nemombe 8 dzepfuma. Madhora akanga andivimbisa kuti achandiripa nemukadzi nepfuma. Saka pfuma ndiyo yandakabuda naye, mukadzi handina kupiwa. Ndobva ndadzoka ndakafonera Sylvesters kwawakati ndiende kuya kundaenda, asi izvo ndaenda pataurwa shoko rekuti mazuva aStory ndinawo mufoni wapana ndichinditendera kuwa prayer baba. Izvo kwabuda mashoko aya. Sylvesters akandipa muromo wekuti warume zvakuti akaita kwaStory ini ndiruti zvakakwana. Ende zvamuri kuita izvozvi zvine n'anga dzenyu kumusha ikoko, inini handisisipo. Story akadii kunge atiudza zvese izvozvi, panodiwa mukadzi, panodiwa chii. Takazviita kamwe kana kuti takaomerwa asi tichiziva. Ndikati baba nawe mukadzi Story yakataurwa. Sylvester akandipikisa kuti hatina kumbozvinzwa izvozvo, dzanhau dzako iwewe nen'anga yenyu. Mukuru kwandiri by far, handina size naSylvester yakagara papo. Handina size naye papa kubereka. Ndaifanira kumukudza sababa, but haana chikodzo chekuti ndimuti baba. Nhasi handina chikodzo chekuti ndimupe baba, asi ndaifanira kunge ndiri kumuti baba. Munin'ina wababa wangu. Asi akazvibvisa paipapa apa nokushaya nyadzi. Sylvester ndobva andipindura. Akati zvawaya kuita kumusha ikoko nen'anga dzako, zvichazogumisira mangwana zvakunzi nhau iyo iri mumba mako. NaSylvesters mumba mababa wako naSylvesters. Kubva ipapo mambo kutaura chokwadi, ndomusi wandapedzisira kutaura naSylvesters pafoni yangu ini. Ndakabhuroka. Asi ndasiya ndamutaura kana akabata mashoko acho kuti handigoni kuenderera mberi ndichitaura nemasatanist. Nekuti Story anotaura kuti zvangu hazvina chiKristu ba, chisatani chete. Uroi, utakati. Ndanyarara ndabva ipapo, ndakatakura hama yangu ndikadzika naye kumusha, ndiri padzimbiti apa mambo, paMadhora. Ndatakura hama yangu ndadzika kumusha, tikagara kwemazuva. Baba wake uyu waSylvesters namai wake hawana kukwanisa kutsika ba kuona mukoma wangu achirwara. But musha wavo warugara wachiitana zvavanoitana vari mumba mavo, isimba ramukoma wangu neniwo munin'ina wacho, mombe dzamukoma wangu neniwo munin'ina wacho, ngoro yamukoma wangu neyanguwo munin'ina wacho, ndiyo yakavaka musha wemurumuru. Uyu haana chaakaita ba paumba paari kuti waberekwi, kana izvozvi ndipo atorara kuti ave mudadari. Haana chaakaita ba kuti ainyeperwa namai wake kuti mwanangu tiri kubhadhara wake samusha. Chitsotsi ichocho chakange tiripo chekuti marebhazi tiri kuwapa mari, uyu semunhu ari kushanda ichi ndiri kutumira. Hatina sendi rako ratakarya paSylvester pakukuwakira takaita musha wababa wako namai wako. Da kuti uzive nhasi, hatina sendi rako ratakarya. Kana mukoma wako Raymond ndakamutaura. Mai wako kuti wakanyeperwa namai wako kuti anga ari kubhadhara, akabhadhara pamwe gini. Right. Tabva ipapo tararama udaro, kwakazouya tete handadzi yabuwa Sylvester. Ari kupi tete? Vari panapa. Asvika mumusha, akasvika nichipukuta chibage changu, kana ndiri kunyepera ibva mati uri kundinyepera.
akati ndakasvika ndichipukuta chibage changu pamba pangu ndiri mungoro padara, ndobva ndamutambira satete. Ndakapinda naye mumba, ndinoomberana naye panze patete. Ndakapinda naye mumba mukicheni mangu ini, ndobva andisuma nyaya yake kuti mwanangu, ndauya kuti ndionewo mukoma wako. Sinzi ndanzwa kuti mwana kurwara, ina handichagona kufamba. Saka ndauya kuti ndione mukoma wako. Kati maita zvakanaka tete, masvika. Shuwa mukoma wangu ari kubatikana, ari mumba make. Ndobva ndamusimudzana natete wangu, ndobva taenda mumba mamukoma. Akasvika mumba mamukoma muya, mukoma wangu akaita zvekurara akamukawo. Mukoma tete ati auya kuti apo aisawo ziso pamuri. Akumutseiwo zvakanaka na. No, zvakanaka tete mauya. So zvinomboitikawo pamurwere munongozviziwa. Kuti maonere ndiri kuita mheta nhasi aya, mangwana ndozoona mati ukambadza, pfungwa dzangu dzinodzamira. Pamwe mundotondichemera, pamwe ndini ndichakuchemera. Wakambonyepera kuita sekunge wari kuchema, kunge wari kudzamirwa. Regai ndifambe baba, nyaya ihombe yakakura. So zvadaro mheta. Ndandokumbura mukadaika. Mukaona mambo wakusimudza kuti mirai wakupe chikamu chawo mozoti mapesa mazvita. Ndakuona kuti kurwadziwa kuri kuita mukati memwoyo wenyu. Ichokwadi. Ndokurwadziwa kuri kuitawo mukati memwoyo wani wenyu samambo wangu. Saka ndati mheta mashoko ndani. Ava ndivani wenyu. Waifana unge wari sekuru wangu, but for the mini wewe ndokuma manzwa ndichitsanangura kuti ndabva kurungu nditoriwo munhu weruzhinji, ndiri munhu wevanhu, vanhu vacho ndini. Saka ndiri kuti uyu ndiandigururei inheta, uyu ndiandigururei inheta, iwe gururei. Kuona madzitete gurayo vakakomberedza. Uyu mudzimai wemufuta, uyu ndimai wedu pakuberekwa, uyu ndibaba wangu, munin'ina wababa uyu ndibaba wangu. Awa ndiye mudzimai waIsaac, awa ndimai wangu neawa nditete wangu, ndiwandakasirwa kufa kwaita baba wangu. Awa ndiwana mai wangu. Ndichiona makadaro zvaratidza kuti makachengetera. Ichokwadi. Musha wese wekwaMandora, handitika. Saka nhau yangu munanyatsondinzwisisa. Amen. Vana mai munanyatsondinzwisisa. Ndiri kuda kutaura ndichiti nhau yangu haifanirwi kuburiswa pajekerereba. Nyoka manzwa, ndati nyoka kufamba nedumbu haifanirwi kuburiswa pajekerereba. Nyaya yamuri kutaura inyaya yekuti mese makadaro maigonawo nditi mheta tine kaurongwa katiinapo. Ndekuti tikataka kutaura nyaya iyi paruzhinji setiri wabanzi, imuri wana mheta, hamusi kuona here kuti ndakukundurapwa. Takange tadaro chakavire nyama ndo dzakazondokurwadzai. Aiwa, ndiri kuzvimwa. Ndati hamusi kuona here kuti ndakukundurapwa. Ndo zvazviri. Napota mheta ndinzwisisa. Ndati ndaita sei? Mapota. Tinoda kutaura takaungana tiri panzvimbo yedu kana kuti pamusha pedu, tisiri kutaura paruzhinji. Ruzhinji rukanga tava kutaura runosimuka ruchifamba ruchitii. Handimimba mune makanyarara. Ruzhinji ruchaburitsa soko rekuti mamona ere mamburitsa.
anotora hama dzakaidzi shambidza handizvo ndapota namambo ndatonzwa semusha azvizi kuita hasha hapana hasha kaita hasha hatigadziri chinhu utowadziwa ndikuita hasha endakataita hasha pasina dariba pamwe takatorikitana aiwa kubatsiri saka takatorisiya hazvipedzi nyaya muchagadzira kuendeswa kana mambo echokwadi mogadzira kuti mambo muri kuti tupana zuwa huyai mumba izvo zviri kuita changamiri pamusoro enhete hatichadi kuurebesa pamunamato nekuti mashayo anobata muropa redu nenyama dzedu akasiyana siyana pamwe tiri kutohiwa kuti unondiri panapa so ndokung'eng'enwa ndikutong'eng'enwa mhedha mangwana munogona kuti muchaya mangwana pamasvika pamandishaya statement yatoenda dare iri harisi rangu bainei dare raifanira kunge rakauya nemukoma wangu. Mukoma wangu akanga anditi ndiise mubhara ndiende kuna baba mapuranga ndinotaura nhuna dzangu, asi nokuda kwenzvimbowo yamuri kugara muri kure baba, saka takange tatauriranawo kuti zvimwe uchaitawo zvakanaka, tozoita kuti nyaya yako ifambiswe mberi. Inini handina wandine daka naye, basi mashoko aya ndakatakura bvuri pandiri panapa. Aiwa, saka ndati zuva rimwe nyama yangu munogona kuiona seine hasha, asi handina hasha. Pamwe bvuri randakatakura ndinogona kunge riri ku. Saka tinokumbirawo kuti kana riri zuva riite zuva riri padhuze, kana kutoti sanhasi wakaita simkai tiite zvitora pasai papindwa aiwa, zvinogadzirwa.